VaMnangagwa mapurazi mavane mangani ko tipindureiwo tizive kubva zvakaenda vana vangomo vana vese vamwe vanga vari kumashure uku hatina munzwa mbiri yemapurazi semapurazi amuinawo imi ndiye zvinezvi tokuonai makamisa gotsi kunge ndere muchitora vamwe vanhu sevasiri vanhu mukore uno ndokuti vanhu vachiri kurarama muzvidzimba zveuswa. Kulliant TV. Right, paKulliant TV maswera sei? Ndichisweresa vese vana veshanduko vanofollowa Kulliant TV vanokurudzira channel iyoyi kuti irambe iripo, vane muono wemberi kwete muono wekumashure weZanu PF, because Zanu PF haioni zvekumberi, inoona kumashure uko. Ndo Zanu PF yana Dhagi, yana ana Kupe, vana Chavangu. Chavangu ndakatozonyatsomuongorora varume kuti takamutarira unofanira kunge mwana waManyika, waEliot Manyika, kana tikanyatsoda kuongorora. Kana asiri mwana waManyika, mwana waDiamond weScarfa, pavanhu vaviri ivavavo, nekuti Manyika ndiye mumwe munhu waibhaiza, handiti maona, akauraya vanhu vakawanda, asi highest ndo mukuru waveScarfa, ndo vakauraya vane makuva baba ivavavo. Musambovajairira zvenyu, aimona dzoro risingachameri vhudziro mairopa ravanhu ravaiuraya iro riye. Baba ivo vaya vaya kana kudenga havana nzvimbo, chero pavanofa vavakakodzera kupiswa baba avo. Iyezvi kune vana vari kudzingwa chikoro, dzimwe nyika vana vanongopinda mahara, free education, handiti maona manje? Opa Muchinguri, Opa Muchinguri, ah, gadzirisa uno wako ugadzirisi. Imi mai maiti kwanzi he drone, he unourawa nedrone. Munoriziva drone? Munoriziva drone? Hamuna chamunoziva maimi, dzika mai muti kyo maimi. Drone hakuzi kuinda kumazuva enyuku, muzvibati ende musavhundusira vanhu, mazviwa, musavhundusira vanhu. Zivai zvekupfeka mapedzi maimi, mutidzikamire zvokuti ye munozourawa, he wakagara ipapo, he purezidendi wekuIran wakazofa. Munhu wese anofa, inga muZanu PF wapera wani, saka ndimuri kuvauraya nedrone. Tidzikamirei maimi, tidzikamirei. Ropa ramakateura munyarere vaMunangagwa wasi, nyangwe ndimi chimbonde indodongoda chinhu one chamunobudawo muchitaura, nokuti toziva kuti maCIO enyu kana maCID, vakomana veintelligence vechii vese vanoteerera Kulliant TV. Tongodawo chinhu one, Dambudzo Munangagwa ngotaura kuti ichi mawar vet mangani vanochema mulife yavo, makavaitirei? Makavaitirei? Nekuti makapedzisira makunyora dzimwe hama dzenyu dzisiri mumvera dzambovhota, dzisina mbovhota, dzisina mbobvira dzavhota kana ka one, asi ezvo vane dzimba 4 4 pano pano, he mawar vet, he machi mapurazi mune mangani? VaMnangagwa mapurazi mavane mangani ko tipindureiwo tizive kubva zvakaenda vana vangomo, vana vese vamwe vanga vari kumashure uku hatina munzwa mbiri yemapurazi semapurazi amuinawo imi. Pakaenda vana vangomo, tikabata kuna vaJeshua vaMuzenda, tikaenda kuna vaZvobwo, hatina mbwa mbiri yemapurazi semapurazi amuinawo imi. But iye zvinezvi tokuonai makamisa gotsi kunge ndere muchitora vamwe vanhu sevasiri vanhu. Mukore uno ndokuti vanhu vachiri kurarama muzvidzimba zveuswa, zvimba zvemamupango, munyika ine zvitsverwa zvinotyisa, vanhu vachigara mumasquatter camp, muchidzinga vanhu mumapurazi, vanhu vachinayiwa nemvura, vana vachinayiwa nemvura, vanhukadzi vachirwara nezvibereko vachinaiwa nemvura vari parodhi, votaura kuti nyika ina president. Nemi madzimai munenge muri kumusangano weZanu PF makaora, just because hamufungi. Every year kunodzingwa vanhu mapurazi. Akosha eminista wamunenge muchipa purazi akosha chii? Chii chaakosha? Chii chaakosha? Gadzirisa hunhu hwako Mnangagwa kuitira paunobva iwe vana vako vagare zvakanaka muZimbabwe. That's all. Nemi vana vacho ka muzvibate. Tapedza nemi. Zvakaita kuSyria ndozvamuchaita zvokutiza.